I'm a girl aged 23. Ndinoshanda musaloon. My story goes like this. Ini ndiri musikana ari single. I've never been married. I'm a hairdresser by profession. Ndakapfimbwawo nevamwe baba ndikavabvuma. Baba ava vaindichengeta vachinditira zvese zvekuti ini mari yandaiwana yange isingachashande ndanda kungoichengetsa. Takawirirana nababa ava zvekusvika pakuvimbisana kuronga mhuri. Zvese izvi zvairongwa tisati tarara tese. Ndakazviudza kuti ndazomuwana manje anondida, who can take care of my bills without asking for anything in return. But handina kuziva kuti vaiti chemahara mushana vairevesa. Ndakavhurirwa boutique ndikatanga kurana my businesses. Ndikasiya zviya zvemusaluni zvandaiita. One day baba ava vakazonditi he wants to take me out nemafriends avo. I got prepared kuenda out, tikabuda tikaenda tikanofara hedu. Zuva rakasvika pakudoka, I didn't worry myself because taive nemota yedu. And takawanda nemafriends avo vanga vaine mota dzavowo. Takazosimuka kubva kurest camp kwataive tiri kuma 10 p.m. The guys vanga vato-organize accommodation kudhara. Nzvimbo yatakaenda ndandisati ndamboisvika uye chero kuziva kuti ndekupi ndaisaziva. Takasvika panzvimbo iya. The moment we got there, ndakatanga kurohwa nehana, but ndaingozviudza kuti I'm in safe hands. Ndakaratidzwa room and I went there. It was a very nice room ine zvese. I took a bath hangu semunhu anga aneta. Ndakabva ndati ndoda kurara and the man said it's okay, you can rest. Ndakabva ndarara hangu, hapana kutora time. Ndakabva ndabatwa nehope, but ndakatanga kuita madzikirira ndichiona zvimwe zvinhu zvandisati ndakamboona muhope nemuupenyu hwangu. Ndakatambudzika ndiri kuhope kusvika ndazopepuka. Pandakapepuka ndakavhunduka ndichiona ndiri pakati. Ndakakombwa nevarume vaisvika 12, but vanhu ava vairatidza kuti vanoita zvema-rituals because vanga vakapfeka zvinhu zvaipenya chete chete zvine macolors akasiyana siyana. Vakandipindira varume vese ava one by one kurara neni pasina protection kana kugeza. Vaiti arara neni akabuditsa mbeu odzika pouya umwe kusvika 12 vakwana. Pavakapedza ndakabva ndazongoona ndapepuka ndatodzokera to normal life. Saka ndakashaya kuti chii chaitika. Veduwe ndakarohwa nehana. Ndakamhanya kutora zvinhu zvangu zvese, ndikatora bhegi rangu ranga rine tumari tonga turimo, ndikamhanya kunotsvaga malifts ekuti ndidzokere kumba. Kubva musuyu handina kuzombobvira futi ndatsvaga murume uya kuti ari kupi. Botiki iya yandakanga ndavhurirwa ndakabva ndangovharisa ndobva ndangotora zvinhu zvaivamo ndikaenda nazvo kumba, asi shopi yacho ndakabva ndatovhara ndikasiyana nazvo. Veduweka zvakandishamisa kuti ndakanga ndakuda kutopinzwa mune zvinhu zvekuromba nemurume uyu. And izvozvi ndakazodzidza kuti izvoni hakuna chemahara zveshuwa. Pose paunofunga kuti uri kuita chemahara, maybe unonge uchitoshandiswa kana kuti pane musi wauchazosangana nazvo.